Pane madevelopments anobudikira achibva nyika yeMozambique. Tinzwa mashoko ekuti aiwa panguva inoi Mozambique aiwa yava a bit calm, pationa kuti kubva nemusi wemuvhuro on Monday kwanga kune mamassive protest aiitika. Aiwa tiona kuti even nezuva reChristmas chairo chairo vanhu vakacelebrata Christmas indoors vachitya kutobuda nekuti mashops ailutiwa zvakanga zvisina kumira zvakanaka usikazivi runopisa. Saka pane mashoko anobuda achitaurwa, vanhu vari kubvunza kuti asi kwakuitwa GNU here. But subscribe for like or turn the bell icon. Even on this prominent news platform Change Radio, wakumana udamira chititi a GNU coming to Mozambique. That's a question mark. Vanoposta mapictures amuri kuona ayo zviratidza kuti aiwa peace inenge yava nani. Ava munenge matova nerunyararo runenge mbichana vanoenderana nyora vachiti an activist Sidia Chisungo from Mozambique reported that Maputo is relatively calm today, with some neighborhoods creating groups to campaign to clean road barricades and combat acts of vandalization. Yesterday, Venancio Motlane said he was against looting and called for non-destruction. Domashoko anobuda madevelopments ari kuitika munyika yeMozambique. Atiri kuona kuti aiwa muri kunzi runyararo runenge rwakuita ruchiuya. Aiwa patiri kuona kuti panguva inoi mazuva zvaakuswedera, patiri kuziva kuti aiwa Daniel Chapo adaitwa swearing in. Ndiona pamwe chete naVenancio Motlane achiti ndo the same day raanoda kunozvigadzawo ndichinozvipinzawo mupresidency raakusvika. Tinoona kuti panapa vanhu vari kuexercisa runyararo vachiti aiwa panguva ino sezvamunoziva Venancio Motlane mawhereabouts ake haazivikanwa, anokuzivikanwa kuti anoita a social media post vanhu votocomply on that post. Tudze mafungiro enyu munotodii pamusoro pechitiko ichi? Penda kuma section menu tudze mafungiro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.